chibhumira nakishwanga nyaya iyi ndainesa kwahonoku village kwamuseni mukati muda wamotolamba panozipuwa ngaenzari kwarari saka nasari I'm sorry, by example, stop it as well. Pane Muda, Uruzu wakatengeswa. Kutengeswa nini wewe nadhani? Mzukuru. Right. Aruzu akatengeswa. Achinzi munda iyo wakanga uri wa mai wake. Kutoa. Asi wa azali. Wachigumira azali sikaje. Peter. Wapita watu leo ndio. Dzake ndizvo kuna 1985 inzo Portugal ndipo pakarohwa saka wakaita kuti wakazouya kunokumbira kuti tinokurima wozvisho kwanga waitogara patsanga saka paakadzoka imba achikumbira saizvo baba wakasvika kunozvatiwa vakati zvisina kutazisitati chirova diki minda yake ichitoripo zvishuwa zvikuti vakaona kuti waomese moyo ndobva wabvumira kuti kana wati uda kurima uda kurima chete akatiyazakudziisa sei haiwa toda kungoti nhau vangwana zvekurima chete anditi ndobva wazaore kana uda kurima ndakonorima asi usazoite madhevhelemendi kana kutengesa kana kuita sei kana kuti waka chimwe chinhu ipapo sinzi wacho uda kurima chete enda umwega kuti gumbonori kana usazi kurima unongodini hapo unongosiya munda iwoyo woita sei wokodzoka auchi maoko angu ndo matauro zvakaita isati toroiwa diki ndoana unenge wautoziva kuti zvinhu zvikuitika pano. Then after that, kuna umani ndo kwatakatanga kare Mutasa ndatobverepo zvinotopa zero maigara basa umani ukaendeko ndo pakazunguka pakaitika hondo saka wakati kubva maende vanhu ndakatibva kuti wakaenda kumozambiki kubva kwakusaumani vanhu vakazongoenda kumozambiki patine hondo shoti ubva wazodzoka wakuva kumaseruti ndoga history kandoziva ndofuna kumudzaura ndataura chokwadi taura chokwadi amirapika taura chokwadi kwamakabva muchienda muchinogara pakazopiwa tete papari pani pakazopiwa tete wanga uri munda wababa goti babazi vakaita akasvika unopiwa munda iwo wanga waine izvo baba akapa tete handiti achiti chimugarapo akati rima handira tete arima hake tete azobva haana kumbobva haana kubva ndii nanhasi ari kurima wakazofa achira papi wakafa uchitori munda iwo handira saka papakataurwa inaboundo kana tete afa ndewani hapana akaona that foresight hausi kundipindura is not an issue kuti atazi baba wakasoti mwana ari musikana warima akubadzana handiti musikana warima afa ari kurima papi ipapo ko baba vangati kana wewarima handitika muridzi wacho ndiani wepaurima pamusoro izvo zvakaita nezvekuti munhu akachizotanga kufa ndibaba tete wachiri apa tete wacho Paulo hausi kupindura mvunzo ndati baba ari mupenyu ndiye akapa mwana wake musikana kuti rima apa handiti kana wazobva usisarimi apa ngepani haizvozvo handingati hanguita pamberi pekuti ngati baba wakanyatsoakazvisuka pakutaura kuti uzandiwa
Inini changamboziva ndechekuti munda waingozi ndewedu. Wakanga kungopiwa for the purpose kuti warime chete. Saka izvozvi ngewani? Inini kwandiri ndiri kuti munda ndewedu. Because amuna akazotengesa munda uyu kana wanga wati isi time unopiwa the right of first refusal. Kuti alright auda kutengesa tuchitoti alright chitsika ichitenge. Pana kuti ubhazi ndabva kutengesera mwa. Izwa Paulo. Uri kushandisa first person plural. Alright. Plural. You are using first person plural. We. Who is we? You're in. Who is one? But I need your situation that. According to my idea, pana kuti pano. Kwete guru. Zvakachiita vanhu. Ndipo apo ndakandozoke kumuyenda kuti Ndikuti chimbo unomudiendesere kure. Ini ndatipindura pangu kuti pane munhu atoti ndepani. Pane ari kuti ndepake. Iwo uri ndepeni. Ndizvo kuti. Iyo ndopozisheni yanditori nayo. Ndati pakasiyana kuti ndepangu nekuti ndependo. Zva zvinhu zvingari zvakadii zvakasiyana. Saka ini ndikana kuti ndependo ndiwe nani. Kana uyo ari kuti ndepangu ndepake iye ndiyani. Ini ndiri kuti ndepeni nekuti baba minda yese yakanga yakasara neimwe yasiritori mwezi isitakazosiya mukoma ndiwo ari baba. Ini ndakazongoenda hangu ndakati ndichi mukoma ndakazotoroora ndakugara para. Saka mukoma ndiwo wanga wagara wangu ndi pamba. Nekuti nyangwe izvozvi zvakachamara. Zvekuti azokazokura pazvakaenda kuruwa ukazivako ukazokwa ukaita musutu ukaita musutu ukaita mufana ukati hazvinei. Ini ndati mukoma kusara ari pamusha hazvinipi ownership yezvinhu zvenyu. Misha yese varikuonai inoona vari UK vari kuAustralia vari kupi asi hazvinewo kuti vari muno muZimbabwe vari pamusha ndo wavari zve zvinhu. Saka ini ndopanda kuti munda uyu ini sekuziva kwandinoenda kana muda kuti ndinyatsotaura chokwadi pamberi. Saka munda wabarwa apa kana munda wabarwa apa ndobva apa mwana wake musikana. It means kuti musikana iye she is also part of the will that you are talking about. She's entitled. Yes, she is also a beneficiary of the will. Because munda wababa ndibaba akamisa pamunda wake. We are in agreement. Saka now what do we do now? Izvozvi manje akazofa tetwe hanzvadzi yangu. Zvakafara siya wana wake wese varipo 6. 5 vasikana mukomana wake. Mukomana wacho unfortunately ndini ndakatogara naye kuti mudiki aitomona kusvikira akazosvika pakutanga kurwara zvekurwara nepfungwa zvaizvo. Ndikatambudzika naye zvekuti ndakabudisa mari dzakawanda chimhanya naye muzvipatara kuna napatonyepa pese kana kustate house chaiva kusvika anokuziva zvekutonofonerwa kuti kune munhu ari kuno kustate house unomuziva here because nhaka dzedu aidziziva angaina waita zvese izvezvi because muzukuru wani now that muzukuru wako wakaita zvakaita ari munguva yekuti musoro wanga unotenderera zvozvii. Inini ndaifunga hangu kuti dai ndirini ndinokwanisa kuti zvandataura zvobva zvaitika ndandichiti edha munda waidzoswa homa wako unonga achigumira kana kuti iwo wana wacho wakasiwa nehanzvadzi yangu si tiri kuti wirirana kuti uyu musikana anewo right yeownership yeinheritance yapapa vana wacho wasara iwawo the benefit other than kuti uyu akarwara akatengesa munda nekuti anga achirwara obva adeprive vanhu wese 5 pa 5 wacho 3 wakaroorwa 2 wacho izvozvi vatori single ndinouwararo watodzoka sei kumusha sekuru une mupomagivhi akatengesa munda. Dai kuruzi azani dai kuruzi Peter dai Peter angakatora stand yo masinguro oenda kwarara angada wende handise kuru zvekutata uzvikaaa ndati dai Peter akatora munda sechishowo chake masinguro arugara nawo kwarara arikutada kudzoka kumusha ada kuenda kupi yavanenge vasina kutogara right. Saka zvamufanira kuti nyaya yekutora masinguro atoende
wataura kuti hawana kukwira isusu wakasekuti tatora munhu toti munhu kana afirwa nemubereki asina chaachinacho. Ndosaka ndikuti zvapindizwa izvo zvaibambo Pauro nditoona bambo Pauro kana mukuti mimi musikana is part of chi benefit yake uya baba andisi yekuti mhuri yake isarori babi. Then my point is, then give the responsibility to decide on what to do. Nezvakaitwa noumwe wavo. Give the responsibility to the family. Kuma siblings. Yes. My siblings will deal with noumwe wavo. Then they come up with a solution to it. Because the moment I'm not in Mimika, Dimuramba Murti, Tisutilipo, and it means our one voice in our chief. I know what you need about originality. Mundo actually want to bring one, not a baby. Those are that you are aware. Would go to we. As far as we are about I. So those are not the we and I. Madi might relinquish. This thing, Mobabuchi, Kwanzas, and Murian, Yaya. Predicament right now. My siblings, a wool, are deciding on what to do. This is no more. Was kind of what they are in return is what does we are Vatican? What we are what do you testimony out? When I started on a home, Mr. Paul, there is a doctor. Mr. Paul, what I'm saying is very simple. That he means, and it was kind of they can be bitter, they can do what, they can do whatever. As long as you pour and bitter about the penny bound, bitterness will come to nothing. Because from the banana pass it power. So Mugawa and our Kumrama dress as Basilici, as Basilici, because Mudandoa Peter Napo. Unless that unless Paul na Peter, what was Zuru? Tangataka Funga was Pandepa to Poani, my way you are. As soon going to Vedas already, Shakaita. She got a pass the only way, Neshakaita, and decide on what to do. Kana marry? Ndio. Kana wakutolela munhu mari? Ndio. Kana siya zvakadaro? Ndio. Kana wamona yangu hivi. Induli as long as munhu akamuti musoro wenyu nyuku munyai. Hakuna. Inda chitoti option iyoyo zvayo zvitoitika dai kuti baba ine agreement kune munhu wacho ari kuti akatotenga. Because iye munhu ari akatotenga kuti hachadi kutosivuna munhu anotsika ipa. Izvozvo zvakawanda shama kumutemo chaiwo a decision made and a contract signed can be reversed and on the mere fact you took advantage of the condition of the person and but what I'm saying is that withdraw an application of withdraw. That agreement based on the Nakazita, yeah, the very bad activity, and as the stable. On that occasion, I think Marutawa is like you to move far up and a much one kind of ticket says, Chango advisor, now we're going to be able to be more than Matama, at me a card, if you advise for my time. Like as soon as Peter Ruti. Pamusoro mambo pamusoro idai. Yes. Regai tauri nditi taura kupita muningina wangu kwakanaka. Iya zvadzembiri apa ndiye muningina wa maigiri. Regai nditauri nditi panhau yemundau. Isisu hatina kubva tatakarasawo zvikuru wedu ngekuti baba waona mai wavo wakafa baba zvikuru wedu takati nawo. Tinotoshanda tese mukati memunda ino. Zvekuti izvo zvitai kuri kuti pari padhuze wana tichiwanga pawakatenga wakaita zvekutitenderedza kwakutisiya tiri pakati pachitsuwa kudai. Munda une mazvirongwa-rongwa. Tete wedu asati afa takatombomuchinja pamunda iyoyo taona usisina kuibva tete ona murume wako wafa totaizaenda kwakunesi uye urime kunoko
ndobva uya kugarima kwandairima ini kana kuti kwandinorima ini utogwirana nemudzimai wangu otodini hatina kubva takaramba saka zukuru wedu hatina kubva takadzinga zukuru wedu chotisina kugamuchira isisu ndechekuti muzukuru wedu isisu atengese munda nekondisheni yayo kuti nditi inini munda ngewangu inini ndairevesa nekuti pakuzopedzisira mama wangu inini ashayika namama wapo wakaita zvokuuraya tiri mumozambique takazochengetwa nastepmother tikuchengetwa nastepmother tairima zvemumundamo inini napowe saka chaita kuti tidzoke kuno kwaotherwise kana musinyazotonera musi watabuda muno muDare munomu pane munhu akangosimuka from Norway kana yanga iri witness yaona tichiongana handizivi wakauya akupa uchapupu wekuti inini handisi sekuru wagivi sekuru wagivi ndipo I think ndo zvaita kuti isusu tidini tidzoke zvemuDare rino kuotaura tobva taita kunga tine imwe nyaya nyowani kuti yatoda kutanga udini yatoda kutanga utsanangura nyaya yedu iwani givi muzukuru wedu givi hatimurasi tinowaziva vese but the issue yakazoreizwa yakati tiuzipaurwa pakanzi pana immediate sekuru and akanzi ndiye immediate sekuru ndipo that's why takati Paul uya utipe decision zvakanaka nemubvunzo zakati pana chiya pana maikuru namainini so mwana wamaikuru haukwanisi kunopa decision kwani kwamainini kwiri ari kuzondiye baba kwani kwamainini ari kuzondiye baba kwamainini ngaapewo decision yakamirira chii family yake asi kana pakudiwa decision yakamirira mafamily ari 2 paakuda mukuru then the eldest but the 2 chi families ndiye anota template ndochiwanicho hanini ndinogamuchira kutaura kwenyu handipokani nekutaura kwenyu chiro bedzi chandinoda kukumbira mambo ngechekuti ndiri kuti munda iwoyo tinourima ichi ndo chokwadi chandinotaura chekuti munda iwoyo tinoudini tinourima saka zvatinourima ini ndichandanga ndiri kuramba ini ngechekuti ndipuwe muganona tichiwangani kuti aiwe unogumira apa iwe unozodai saka zvamatisiyira mukana wekuti tidaidze vazukuru vedu idzi ndidzo hama dzangu tigare tiri pamwe chete tinogara pamwe chete tinotaura tinoita asi icho ndoda kuti nditaure ngechekuti ona tichiwangani ngaureki kuzofa hawo wakagena kuti wanokwanisa kutora munda iwoyo kuita wavo Mr. Peter that whatever you are doing don't leave wazukuru out because the moment yamungu waribva chii out ndo panotanga nyaya yekuti warubva watoita madistitute because anga manozwa powa kuti kuno vasikana vangu varari manozwa kuti kune uye wacho iyeyo akaita basa rake handiti wese warutoda help from you mukarimi mukabva maomwa musoro munozonongedzwa kuti ndiwa saka ini chandoda chekuti dzikisai vangova tichiwakani ndiri kuliva this thing chiri open to domestic element ichingozvokai paground mogari pasi nani nevazukuru natichiwakani and ndiri mozontaura nemba kamii ndobasa ndizvo mazwisisa here chapupu takataka kuita maagreement naagivi vaigara nafuura wake ziviye pandakanyorera namaagreement zvinhu zvaangaroda akandisina foni nharo zapo kuti mukati ndiweningitondishanga sembarari ndazviwana zvinhu ndakafonera po zvingauya atambire chigoro zake izvauya akaita umbowe kupangidzana munda mwana wasachigumira yakatoka jefu ari kuzviramba nemasignature ipa now first kusima mubanana munda banana plant takatora pangopa sachigumira asi ndinokozwa munda wedu vamudee mabanana akapiwa nawo zvomba kutanga kuita zvese izvizvo ndakamona kuti ndozvandati magara pasi sefamily handika ndosaka ndati go all back and decide kuti murumboti chiine murume uyu neuyu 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 nevazukuru nechiimese mugara mutaurana chii chokwadi because wamwenye wakawanda munonyepa nyaya musikaizivi asi nyaya munayo munoiziva and what happened nodi you were even part of this kumwe ndosaka ndati endai mogare pai pasi mugadzire moita zvomunoita handika mokama with something
chisingabva chaita kunga munhu angobva from nowhere musingamuzivi. No, endai mugare pasi wanaanzani wana uyu nevazukuru nechi muzozivana kuti masvika pano. Mr. Paul, haisi kuda kuti modifense. I can just say a small contribution. Yes. Rotenda maita kuti address that issue. Asi kuna wakati chawangani ndikufungidzira kuti zvataurwa naMambo mazhinji kuti hivi akatanga kuona kuti kurwara kwake nanhasi achiri kubayiwa majekiseni arautosvika ipapo inini because zvakazoita maindozviti wakaita development yekusima mabhanana tisikazotarisa zvawakaita iwo handiri ne-welding machine yawakatenga negrinder racho handiri zvinogona kuzoti kana ukati wakuda restitution zvinogona kusapindirana ndosandachida kuti atleast kana tikabva kuno kuti ine same guideline tirozosvika futi kumberi kutodzoka futi kuno ndati Mr. Paul, go back, sit down, talk about everything and come back here next decision yamunenge matora tawirana zvakati tatopedza ande mazita